for tuning into Zim News Beat TV. Sekula mnandiseza so maitisa sekulu dokula mirai ndudaire mire nditauleo ana sekulu aunduza zopita pale kwa matari panga iwe kwamba iwe mbwemba una makanda kupata na kana ofisi anzo ule nawe ronda kubata nini na wewe uroi mandibata zvangu asi ndiri kudya zvangu kudya zvangu handisi kudya zvemunhu anzo utaulise ndoda kudzisa nyaya yako yokutaura ndati une nharo ere ronda kubata uroi nharo handina zvangu zvinobvuma kubvuma kwandiri kuita zvekuti inini ndakagadzirawo zvinhu zvangu zvandinazvo asi pavana ava kukwara kwakuita vari kuzvikuwadzisa vega kuno zvinhu zvangu zvandakambogadzirisa pamumba pangu ndabva kugadzirisa zvinhu izvo zvandakakudza kuti mombe dzangu dzimusabata taurisa zvatinonzwa muzukuru mombe dzangu dzimusabata kuti mudye mukaka vana vakaita nharo pazvikuliwa mombe yangu inini yatinga ndegamiri yangu adyiwe mukaka mombe yako ungava mombe yako idyiwe mukaka izvi zvandakataura izvi aiwa ukwese kumukaka tuzafika hanzi kwese kwako hakuna basa ndikutaura panhau yeuroi kuti ndiwe kuroya vana ava uri kubvuma here kuti ndakubata kuti ndiwe muroi kuroya vana ndinobvuma pakati pedanho ukumanikidziwa ita hakuisi kumanikidziwa kana kuti kuita sei but mwandibatawo inini ndinoture zvavo ndinawo wangu nzima ndikazviona somaita adiki newangu nzima maita mudiki ine yokuti sekutasvaita vadiki iwe abona cha kingdom ndifuna lini kupatana ai cha kingdom adiki tete hanzi uyatifikirane usachumpisa
Joa,
miwe miwe unatoa toa ama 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 miwe